wandakagara naye murora wepano Pamba. Sekunzwa kwenyu tizvara vatsanangura vakati ivo murora wangu anewo zvaari kuona ekubva pa2 years dzaarorwa Pamusha panapa achisvika. Ane matambudziko aari kusangana nawo atisingakwanise kuti tinzwisise kuti zvii zviri kumbonyatsoitika. Murora munganditsanangure kuti ndezvipi zvamasangana nazvo sofa 2 years dzamarorwa pano Pamusha? Zvandasangana nazvo ndongoti ndichidanana nemurume wangu andiri kugara naye izvo tichitanga kudanana tichigara mumba kwedu. Tichidanana tifambidzana ndakatanga kurota ndichinetsana nemunhu asi munhu anga ari mukadzi. Vandairwa naye ndichiti ndikangorara ndairota ndichirwa nemukadzi yacho nditi siyana nemurume wangu. Saka zvakatonditorera nguva yakareba ndichirota upedzo ndobva ndatombobvunzawo vamwe zvikanzi ndikati manje ndandidana nemurume vemunhu munhu andodana naye hana mukadzi mukomana. Ndobva ndamboendawo unobatsirwa ndobva pataurwawo kunzi mukomana wako uri kudanana naye akaombererwa chinonzi chikwambo chekuti haafaniri kuroora mukadzi, saka anofanira kutobatsirwa. Vamwe ndobva watonditi dai wasiyana nazvo usati waita sei, usati waenda unogara naye, usati waroorwa naye. Ini nenhau yekuti taidanana nemumwe wangu handina kuzviteerera. Dzimara tatorana nemurume wangu ndobva ndakugara pano ndakatanga kusangana nematambudziko akawanda. Pandakauya ndakatoya ndine nhumbu, ndakatizira ndine nhumbu yanga yane 2 months ndobva ita 3 yakupinda mu4 ndobva yabva. Ndakatorota dziri hope ndakarara pauya vakadzi vanga vari 4 vese vakapfeka zvinhu zveblack. Ndobva wasvika pandiri bva tatanga kuita ngongwa achindirwisa. Mumwe wanibva atotonga atuburisa banga kuita kunge banga ndobva andicheka. Atonga andicheka ndobva atotora chinhu chachakaita kunge chine ropa ndobva atoita kunge akutoenda nditoita kunge ndikurota. Time dzandairota idzodzo ndichipepuka, ndakapepuka musana wangu uchiita sei uchirwadza. Ndobva ndatotanga kutorwara, ndobva ndatotanga kubleeda. Ndokubva kwandakaita nhombe yekutanga. Yechi2 ndobva ndatakura nhombe yechi2. Ndakutoenda futi yatotopinda futi mu4 months yaane 3. Vandaenda kuHarare kuumba kwehanzvadzi yaanhingirikeni yamama yamwini wangu. Gogo wangu aida kubuda waida unoona amai wavo ndobva wati mukadzi wasipenza ngauye kuno asari nevana kuGlenview. Ndobva ndaenda kuya ndakaenda natete wangu hanzvadzi yemurume wangu anova ndiye mudiki musikana asara. Ndiwo ndakaenda nawo. Tasvika kuya vatatogara zvese zvazvito right. Tete wangu ndobva vakangoita kunge wanhingirina vangu vari kuhope tisati takatorara tiri kuhopeyo. Tete wangu akakotsira. Ndakazoita zvokupepuka, tete wangu wakandidzipa. Tete wangu adiki varipo vakandidzipa vakatondishipa. Takararawo nevana vagogo wangu. Sekuru wangu ari mumwe room but marumu acho anopindana. Ndobva ndakatanga kutochema nezvezvezvo kuti ndandiri kuhope, ndakaita zvokubatwa ndiri kuhope. Ndakadzipwa huro. Ndobva ndakapepuka sekuru achimhanya pai kuzobatwa. Apa tete wangu atori kuhope zvekuratidza kuti munhu anga agarwa here kana kuti chii chaitika handizivi. Ndobva makuseni achona ndobva ndatomuka. Musana bva watanga kurwadza. Ndobva ndatoita miscarriage ndiri kuGlenview ikoko. Yechi2. Ndizvozvo futi pechi3 ndo maitiro futi azvaingoita kuti ndikanda kupinda mu4 months ndo mabvira dzinongoita sei dzinongoita. Ndichigara nemurume wangu iyeye ndichitotanga kuti ndauya panapa. Murume wangu zvezvokuti mumba akangosungwa zvokuti angasakwanisa kana kuita chimwe chinhu mumba. Ini ndobva ndatombonetsa naye ndikati pamwe wakuita zvemagirlfriend. Zvikanzi handisi kuita zvemagirlfriend. Patitogara mwedzi vese zvakangodaro. Tichifambawo mapostori batsirwawo ndobva zvachinja. Ndobva azotanga kuvaviva. Aiti ndikamuguma tikagumana so tikangopinda akaenda kubasa akadzoka. Mubhedru takarara mubhedru. Kungomuguma chete anotanga kukwenya miri wese kubuda mapundu miri wake wese anotanga kukwenya. Nepakawanzika akasvika pakuti aikwenya every day zuva rega rega rakasikwa naMwari. Ari pakati pekukwenya ipapo aita aizobuda matuzu. Kwakawanzika kwacho nobuda matuzu akasviba aita black. Hatombofamba achinzi ngageze soti ngazodai tichimbobatsirwawo zvimwe zvaimboita nani zve2 days tikapiwa munamato zvaingochinja 2 days. Zvobva zvatanga. 2 days zvobva zvatanga. Kungopinda mubhedru chete paanobuda achienda kwaanoenda hapana chinoitika. Kungopinda mubhedru tikangotanga kutaura tese tichiwirirana. Abva tanga kutovaiwa toti zvinhu zvezvatotanga. Ndaitozomubatsira dzimwe nguva kutokwenya kozi aiti miri wese aibva ati aingobuda zvimadzvanga zvine zvakaita mazipundu mahombe so.
achikwenya miri wake vese. Nanhasi zvinotoitika. Zvekukwenya izvozvo nanhasi anotozviita. Saka kwatinongofambawo ndizvo zvokuti anongonzi tine chingonzi murume wamunaye anga asingafaniri kuita mukadzi anzi haafaniri kuita imba. Ane chinhu chake chaakaita sei chaakaombererwa akaberekeswa chikwambo chanhi chake. Saka imi mukutogara ipapo ndimukutongoshingirawo zvenyu but akanzi haafaniri kuita chiimba. Ndokugara kwandakaita nemurume wangu. Zvakawandisa zvinoitika. Zvakawandisa zvimwe zvachona hazvitombotsanangurike. Zvakawanda. Nemurume wangu mutori neproblem yakakurisa. Yakakurisa. Tinongogara tichinetsana unogona kungoti akatombosvika pakutama panopamba. Zvoti togona kuti tongowirirana so nyaya inogona kungochinja kana kuti anogona kungogumbuka obva atotsamwa anogona kuita 2 months musingataudzani kana kuita sei. Pamunotanga kuti maakuwirirana paipe ndopanotanga kuvaviwa miri yese. Chamunokwanisa kuita hapana. Anenge achivaviwa mukangoguma nechanotanga kukwenya miri wake wese anozara mapundu miri wese zvokuti unotozvishaya kuti ukwenya papi chaipo miri wake wese unongochibuda ita kunge munhu aita nyaviri uye asi anozvita akangopinda mumba akangoenda pamubhedha. Kana tichiwirirana. Kana tisingawirirana hapana chinoita sei hapana chinoitika. Zvinongowanzoitika kana tichiwirirana. Ndopazvinowanzoitika ipapo. Ndokugara kwatakaita. Saka nekuningira nayo munhu wandanyanya kusangana naye kuhope ndigogo vanonzi ndigogo wepanapa. Gogo wepanapa vanogara Kusero. Vanonzi kana vachiona atizvo rangu ndamai vavo mukadzi wemukoma wababa waNigreen vatizvo rangu inini. Saka kana vachiona ndamai vavo. Saka marotiro andaita pekutanga ndichitori kumba kwedu. Ndagara marotiro andaita ndakazonyatsoona live ndakanzwa nyoka yaifamba ndakarara muspia manga ndakarara. Ndakanyatsonzwa kuti ndikufambwa nenyoka ndikufambwa nenyoka iri kundifamba. Saka ndakatoita zvezvekuti ndakarohwa nehana ndobva ndangofuga musoro ndikati nyoka ipedze kuita sei kufamba ibve. Ndakangofunza kuti ingoriwo nyoka yapinda mumba. Ichifamba kudaro apa ichipedza ichitonga yaenda kumusoro kwangu ndopandakabva ndamuka ndabata foni yangu kulaita bva ndaona ikiti yachinja haichisiri nyoka yaita akiti. Ndobva ndarara ndopandachenda pandakamhanya ndakabva ndaita kunge ndafreeza one side rese randaifambwa nenyoka yayo. Ndobva ndapepuka. Ndarara ndakazonyatsorota iri nyoka iye but ine face yani yemunhu andoziva iwo avaguka. Asi iri nyoka yese vakangotaura neni vachiti hausuda kunzwa here. Ndiri kuti siyana nemurume wangu. Ndopandakabva ndatorwa ndakabva ndapepuka. Ndatoona face yawo asi miri wese uri nyoka asi nyoka iri yeblack. Ndosenge zvatiri kusangana nazvo panapa. Saka inini handitomboziva kuti chinonyanyoitika pandiri chii. Kozi zvese zvakawanda zvacho nezvida kuitika ndinotoorota. Ndinotozvirota zvafanira tete wangu wakabva kushayiwa. Ndakatorota vasati vatombo. Kozi zvakangoitika 1 week kurwara kwakaita. Ndakatomuka ndobva ndati ndarota tete vakaunganirwa nemombe vachiteerwa nemombe asi mombe dzakavagaidha dzimwe dzadziri kumashure dzimwe dziri kumberi asi vangu vakabata chiscrunch chachichi red nehete yanga iri red asi vangu vachichema vari pakati pemombe tese tada kuti tiwabvise but tatadza kuvaita sei kuwabvisa. Hopedze ndopatakatanga kufamba zvikanzi rufu soso nyaya yemunda wati nyaya ichitaurwa pasina nguva ndobva ndatomuka futi musi wakashaya ndatotaura makuseni ndikati ndarota tete vari kuSouth neava vadika vese vaitongova nerwendo rwavafamba asi pakufamba rwendo kwavaita pakufamba rwendo kwavaita varara vasati vadzoka. Takangowamira kuti vachadzoka rini vese vari 2. Vadzoka kwakwa kuma3 asi tete Veni ndo vadzoka vadiki. Tete Gete havana kunge varipo havana kudzoka. Saka tazochinge taakuchema chiti manje tete ava tatowashaya. Chibva ndapepuka. Ndo musi 3 o'clock dzichichaya ndopatakabva taunzwa kuti tete vaita sei vashaya vasina umborwa. Vakango 3 days ndodza vakapinda muchipatara. Richi 3 rachona ndo ravakabva watofa. Vangoti chikosoro. Ndobva watofa. Ndo matambudziko atiri kusangana nawo panapa. Asi semuroora uchisangana nematambudziko akadai zvakaoma sei kuti ukwanise kuudza amai nababa ndanoti murugara naamai nababa panapa kuti ndiri kurota zvakadai.
mazuva ekutanga ndopaya zvazvakandiomera ndaisataura ndaingonyarara ndorota zvandendarota zvotomuka dzimwe nguva zvotoitika pane ndisina kuzvitaura zvandendarota zvendainyarara but nekufamba kwenguva nekuzoona kuti amweni wangu munhu akaita sei akasununguka ati zvara wangu munhu akasununguka zvokuti ndokwanisa kutaura zvese zvandaona nezvinezvi zvindinetsa ndotongoatura samai wangu kozi munhu akandisunungukira zvisingaiti ndopandakazotanga kuvaudza kuti mama ndiri kurota zvakadai ndiri kurota pekutanga pachona ndauya panapa handitoziva kuti chichaitika pandiri kozi vaiuya vari group vachinetsana neni ndakatora nguva yakareba ndaingoerekana vandikomba ndichirota dziri hope vachirwisana neni vamwe vane saka ndaitogara ndichitorwara madhezi acho kozi ndaiti ndikarota ndichirwa navo ndaibva ndamuka ndotanga kutorwara ndaigona kutoita mazuva ndakarara ndisingagoni kana kudii kana kusimuka kana kuita sei zvobva zvapera ndaivarota vaiuya vakawanda saka pane rimwe zuva pakurota ipapo ndandiri kuhope vauya vari group vachinetsana neni panapa vanyinditi ibva ukutsvage panapa yekutaza kuita zvatida kuita sei tida kuita kumunhu wedu ndakazongopepwa ndatokunze uko kwegedhu ndakarota ndichinetsana navo saka panetsana navo vangu vakawanda ndakapedza ndakuamhanyisa ndakatopepwa apo pagedhi apo ndakutodzoka vanhu vese vanga vakatorara ndobva ndazoendawo kunobatsirwa kumasowe zvikanzi dare iroro ndobva ramiswa rekuti ndisamuke kozi zvakazonzi ndaona pakubuda ipapo ndo pauchaita sei pauchakwadzwa wabva waitwa zvimwe zvinobva wafa ndo pakupera kwazvakaita nekubatsirwa. Nanzwa nhumbu 3 dzakabva makazokwanisa here kuita mwana after mwana? Tine 2 years nemurume wangu handina kuzokwanisa kuita mwana ndikatongoita nhumbu inobva sofa ndaane nhumbu handizive kuti ndichamubata here mwana wacho kana kuti handimubati. Saka musi kumbofamba here makatarisana nenyaya yenhumbu dziri kubva idzi? Tinofamba tinofamba tinoenda mumapostori kozi kunoku hakuna vanhu vanoita zvechivanhu vanhu vatinotonyanya vanhu vemapostori ndo vatinotongoonawo ndivo vanenge vachitibatsira but ini kubatsirwa kwacho tsananguro unonyatsoudzwa but kuti uzobatsirwe zvinhu zvacho zviite hazvisi kuzoita sei hazvisi kuzoita tongoramba tisangana chete nematambudziko asi tichibatsirwa vachiti vari kutibatsira tinotofamba zvisingaiti kwatakaenda kwakawanda takaenda kwakawandisa kwatakati kunobatsirwa takaenda kwakawanda kana maharare mesomo taienda tichienda unzi endai kwamadzibaba nhingi endai kwakati kwese tichienda hapana kwati asingaendi taitofamba but hapana vanongotaura kuti zvakadai ndinhingi but chabuda hapana chabuda hapana ndo matambudziko atiri kusanganawo nawo pano. Ndanzwa baba vachitsanangura vachiti muroora wangu ane dzimwe hondo dzaanorwa namai vepanext door kune kuri kuhope here kana kuti physically? Kune kuri kuhope ndotoita zvekurota ndopandorota ndichinetsana navo vanenge vachitiwo futi murume wedu here ndivo vacho vandoti ndakarota vane fesi yagogo ivavo asi kumwe kwese uku iri nyoka. Makambosvika here pakunoudza hama dzekumba kwenyu kumusha kwenyu kwamakabva kuti ndozvandiri kusangana nazvo mumireji yangu uye ivo vari kutiwo chii? Inini manje munhu wandakaudza dambudziko rangu ndaamai vangu ndivo vari panapa ndo vandogara ndichivaudza kuti ndo problem yandiri kusangana nayo ndo vanombonitorawo dzimwe nguva tomboendawo kunobatsirwawo kusaidhi asi chiri kunyatsofamba kuti wantombofamba wokutosimba kutoti hande kwakati but tinongoshandisa zvinongomirawo zvemazuva ivayo atinenge tichishandisa minamato yeye zvikatongopera minamato ikapera zvinova zvatongotanga futi nemurume wangu tongoti kubva titorane hatina kana kumboitawo mufaro wekuti takatombofarawo zvekutombonakidzwa nemurume wangu hatina anenge angori matambudziko chete pese pateti kufara ndezve 2-3 days zvobva zvatotanga akatosvika murume wangu akasvika pakutombotama akatoita ipapa kuti tete wazoshaya akatombotama kutorongedza mabhegi toenda unogara meno mulokesheni akazotodzoka muna December muna January ndopakadzoka akatombotama panapa vaenda saka nguva yekutofara chaiye hapana angori matambudziko chete pano. Nazomuchauro kuti kungogumana nemurume wenyu anotovaviwa
Saka alright tichitarisa panguva yababa namai muri kuzvifambisa sei nekuti kungogumana munhu anobva atanga kukwenya. Ndo pandiri kutaura kuti tikambobatsirwawo tikaenda kunobatsirwazve patinotaendawo kuti tige tinopiwa munamato tikashandisawo munamato wemazuva mashoma zvinomboita nani zvinotochinja kuti unoona kuti zvinenge zvaakuita sei zvaakupera tichingopedza tikangoti warerwe tikangoti gare gare zvinhu zvezvobva zvaita sei zvobva zvatanga futi vatotanga anokwenya zvekuti aiwa anovaviva zvekuti munoto kana muri mundimi nechizvona inini ndakatombosvika pakuti ndaitochema kuti nhai Mwari chii kukwenya zvekuti fanike madhezi achona akatanga akapedza kubuda matuzu buda matuzu osviba ita black totanga kuzvikwatanura kureso chamuvava chamunanaira hapana kungopinda mumba chete kungopinda mumba kunyange haana kugara pamubhedha anoita sei aigona kutongoti achitongovhura dho kupinda mumba watanga kukwenya. Saka rubatsiro rwamuri kuda takatarisana nemarriage yenyu nderekuti kudii? Ndanchiti dai tawanawo munhu anotibatsira takwanisa kubatsirwa paproblemu yedu yatiri kusangana nayo kunyanya mumba mangu imomo dai tawanawo anotibatsira kuti kana ari munhu ane chaari kuita panhumbu dzangu dzandinobata dzichibva kana ari munhu anenge achikonzeresa ndaichingokumbira kungobatsirwa kuti ndikwanise kubatawo mwana wangu mumaoko ndozvanga ndichingokuchema nazvo chete nekugarawo zvakanaka nemurume wangu matambudziko aya ndaichikumbira kuti dai tawanawo anotibatsira matambudziko apera ese atiri kusangana nawo. Aiwa maita basa murora. Tinoti iko zvinova ndakagara navo nditete vepamba panapa vane matambudziko avari kusangana nawo sedzinza kana kuti semhuri asiwo takatarisa kumba kwavo vane dambudziko ravari kusangana naro. Rega tinzwa kuti kumba kwavo ndezvipiwo zviri kuitika zvavanoona kuti izvi zvinhu izvi hazvisi ordinary zviri kungoitika pamusha. Tete mukanditsanangurire kuti kumba kwenyu takatarisa kumba kwenyu ndezvipi zvinhu zviri kuitika zvekuti mega makazvitarisa munoti zvinhu zviri kumboitika sei hazvisati zvamboitika? Chokwadi kumba kwedu gadziko riko guru nderekuti pane gore takaona nyoka takatanda nevana vangu mukati memba asi nyoka iyo payakauya yaive hombe vayangonyunguduka pasina mwena mune floor vayatodzika kuitsvaga tina kuiwana. Saka vana vangu vamwe vangu akaroorwa vari mudzimba uri kwarume vavo vakabva vatotanga kuseya dzimba vakuenda kumabhawa kuti ndigone kuvadzora kuvatsiura takanga tisanzwisani mukati memba. Paita chikamu cherimwe zuva takaona mwana wangu mukomana kane gore 6 months chakandishamisa dhoo ranga rakashama mwana angobuda mumba isu takatokeya dhoo tiri muimwe room asi mwana akanga ari panze ega achichema. Ini ndoga ndakanzwa vandamuka ndakananga panze kuti ko ari kuchema ndiani. Ndakaona ari mwana wangu mukomana Gotwe ari panze bvandatora mwana asi ndaenda naye ndakabvunza kuti ko dhoo ashamisa dhoo ndiani. Murora nemwana mukomana havana kuziva kuti dhoo rakashama vangoti hatisi kuziva kuti dhoo rashamiswa nani. Ko mwana zvikanzi akarara vatare kunorara mwana vaone mwana hapana ndatomutora ari panze. Saka matambudziko iyayo ari kutambudza uyezve kune vazukuru vandogara navo vakomana ari fumwa nekunyanya nochema nemusana nemusoro nemudumbu tusikana tudiki tunongoti mudumbu. Saka ndazofamba navo ndakanzwa kuti vana vanoshandiswa. Pane nyoka inouya ichifamba ichiita vakomana vanongoshandiswa vakarara vakadziwo vachitwa vakadzi asi vana vanosirisa vana vaduku.
vamwe grade 1 creche grade 7 saka zvishamiso zvandingoona ndikaende mukati memusha. Iyezve pamusoro pemukati memba chishamiso chimwe chandiwana kunouya makonzo akawandisa. Makonzo aya kuti adye zvikafu haadye zvikafu, anodya vana tsoka. Vozofuma vachiti gogo wanai ndakadyiwa. Ndozvaitika kumwana wangu mukomana kubvira zvidiki diki, munhu wese aingodyiwa. Chimwe chikamu taingoona tatemerwa nyora mukati memii. Vamwe vanawo pamhanza dzaioneka. Saka zvikamu zvandinosangana nazvo pakati pekurarama mukati memusha. Uyezve chimwe chinhu chandoda kukumbira ndechekuti tiri kukumbira kubatsirwa nekukasika, nekuti pari pamba pandoraramira ndakafirwa nemurume ndiri mwana mudiki. Saka musha vabereki, asi panguva ino mararamiro acho ndane muroora nevana magara acho. Takaungana minda yakasiiwa nababa vachifa. Tikukumbira kuti tigone kuvaka, nekuti baba vakasara vakabatana nasabhuku vari kubhuloka kwose kuti hurumende yakati hamuvake. Tichibvunza kuti inge tawandisa, ngotipeiwo posheni diki diki tivake. Saka tashaya pekugara, tashaya kuti toitei. Pakati peminda 6 acres dzakazara, asi hatina mukana nekuti vave kuda kudya upfumi hwenhera. Saka tokumbira batsirwa kuti nhera dzaita sei, dzogara sei, nhera dzivake here. Tokumbirisawo tiri pachitsuwa, dai magona kutibatsira. Maita basa mama nekuti podivire ndinovimba kuti tichakubatsirai kuti mukwanise kuzowanawo pakasununguka pekuti mukwanise kuvaka imimi nemhuri yenyu. Tinotenda nedivire. Vandakagara navo ndigogo amai vababa vepano. Naigogo munganitsanangurire kuti dambudziko riri pamusha panapa rakatanga sei maziviro enyu? Maziviro angu ini ndeyekuti mwana akauya akanditora kuti amai hande munoona ndanetseka nenyaya yemunda. Tauya takatanga kuenda kuna sabhuku. Taenda kuna sabhuku, sabhuku akati titorai mukuru mumusha menyu. Tikaenda tikatora vasara vacho vakunze vaitwa Amutsigwa. Amutsigwa ava zvavakauya vakuya kuti vatienzanise zvakataurwa nasabhuku zvakansanga emadi maronzana pachenyu muchinyatsoona kuti nyaya ipamwe mungangoisa padare, nyaya isingafite kuti iswe padare, muchingopedzerana pachenyu, inyaya isinganetsi. Zvino asi takazoona kuti nyaya haisi kujairika, haiti yesu tiri tega. Nenzire kuti ini ndakabva ndapindurwa kunzi inini ndanga ndiri mukuru kuno uyu wakakamurana nevana uyu. Saka akabva anyatsonditi imimi hamuna right yekuti mupinde pakati pemunda ipapa, hamuna zvamunoziva, asi ndini mukuru, ndanga ndine stendi yangu, ndiri kutaura pari kuguma stendi yangu yemwana wangu, asi ndonzi nyararai. Ava vaMutsigwa vakabva vadaira vakati zvamuri kutaurawo amai nini ndizvo zvokuna amai gora, saka havana right yekuti vataure zvemunda. Saka shoko iro rakandibata bata. Ndakazongoti kuvana vangu ndaona kuti nyaya yepa iri kuenda, ndaona kuti pahombe, ini ndakudzokera kumusha kwangu. Saka zvandakudzokera handisi kuda kunzwa nyaya iyi, ngaipere yakadi
yakadaro. Vanangu tinozoshamisika takuchema sezvatakaita izvi. Saka ndokubva ndanyarara ndokudzokera. Apo pakuchitaurwa nayo varoora ndovanozomatorera navakazoita voenda kuna sabhuku. Ini pangu ndapedza. Saka shoko rekuzoti muzukuru ashaya makarigamuchira matodzokera kumusha. Shoko rokutoti muzukuru ndakatozorigamuchira patove pai yadhonza nyaya sokuita kwavakanga vari kuita. Ndakazongoerekana ndakutonzi mwana hakusisina. Riri zuva reSaturday zvavanga vari kutaura. Ndakutoya kuna mai mwana yemuzukuru. Ndokusvikochema muzukuru. Ndirikusvikonzwa zviri kutaurika zvacho. Zvakanangana futi nekuye kuye kwatakambonotongana kuye. Ndokubva ndaona kuti saka nyaya iyi ichokwadi. Hadzisi nhema. Tanyarara. Asi muramo wangu akatadza kuti auye kuzondibata maoko. Kuti mai guru tarasikirwa nemuzukuru. Havana kuuya kuzondibata maoko. Ndakangotarisawo ndichingochemawo. Ndichingotiwo mheno baba. Ndimuri kuziva chandiitiro kudai. Saka ndopazvakapererawo pamwe apo vochitsanangudza varidzi. Vana vangu vakagara musha mavo. Nenzira yetu ini wangu wanga wa musha wangu wechipiri kubva kwandakaita pano. Ndakabva zvisina kunaka ndimanzwa mwana ari kutsanangura muvana wangu uyo wakwababa mukuru kuti vamwe vaiita pfungwa dzinotenderera. Ini wangu murume akaita pfungwa dzinotenderera. Saka ndozvakandibvisa pano. Ndakanda kurohwa ndichinzi asi takazoshamisikawo ivo vabereki vacho vakurohwa. Saka vanhu vakati ko zvino mwana uyu aireva nhema kwanditi makurohwa futi ndopatakazoona zvavarwadzawo. Iniwo ndabva ndomaitira zvakaita mwanangu. Ndikudzosei mashure gogo ndazwa muchitaura imimi kuti nyaya yemunda ndo yakazonetsa ndo iri kunetsa pamusha panapa. Kumashure kwesoku ingori nyaya yemunda here kana kuti kune dzimwe nyaya dziri kumashure dzakamboitika kumashure? Nyaya dzakaitika kumashure kwanga kusina ini nyaya yandaisiva kuti angatsanangure ndiye mwana wangu mukomana kana kuti pamwe pane zvimwe zvakambonetsana handizvizese musingagari muno. Kana ndataurirwa ndotaurawo chandataurirwa. Apa handina kunzwa chavakambonetsana. Asi yemunda iyoyo ndeyakanga yakanangana nayo ipapo. Asi muchitambira nhamo gogo makafunga here kuti ingava nyaya yemunda kana kuti makangoti irufu rwaMwari? Makazvigamuchira sei muchiudzwa shoko iri? Inini kugamuchira kwandakazviita nekunzwa pfiro yacho yakabva yangondibata kuti munhu anganzi apinda muhosipitari chitatu china iye ari kutaura kuti ndiri kunzi ndaakuburiswa, ndiri kunzi ndaonekwa zvakanaka. Kusei munhu azoti Friday Saturday vari kunzi vamwe vakamufonera ndofunga kumapasiti 1 kana kuti kumapasiti 2 ari kuzonzi vakanga vachitaura vese. Asi kumapasiti 3 mwana akutaurwa kunzi kuno kwakusisina. Saka ndakangofunga kuti nyaya yemunda iyo nenzere kuti mamhepo rufu rwaMwari ari kuite kudaro. Zvakandibata kana nhasi zviri kundibata. Ndazwa muchitaura kuti makazoenda kuna mukurungai kuti sei musina kuzondibata uchi maoko? Inini handina kuenda ndirini. Asi ini ndindakutotaura iye nhasi ndipanda kutotaura kuti sei vasina kuuya kuzondibata maoko. Ndiro zvinhu zvakandirwadza. Iwe tikafirwa murume wangu muzukuru weduwo dai tochibatana maoko tichichemana pamwe chete. Zvino kana kuti vatiwo nhamo yapera ndimboenda ndione mai guru wangu kuti zvakatinga mai guru kana kuti tingadai so hapana chandiri kuona. Takangogara uyu kwake hapana ari kuonana nemumwe. Pane garaji pakatika. Asi nhamo dzese maitombobatirana pamwe chete? Vana vangu vaimbobatirana pamwe chete. Asi pazotanga ndipapa patanga nawo yemunda pabva paramba kuti vamire pakati pemusha uno pane mwana kuti vaone kuti chiri kunetsa mwana ndechipi. Kana kuti ivo mwana aendewo kuna baba anoenda chirudzi baba vakamira zvakadaro. Asi shoko randakanzwa kuti mwana akaenda kunotaura kuti baba taingwa nenhamo mwana hakusisina. Kana ndiri kukanganisa ipapo vanogozopindurawo vana vacho. Anoti iye akaenda kuti anotaura kuti baba mwana hakusisina. Abva kudaro achibva asaenda kunotaurira sabhuku muridzi womusha. Sekuziva kwenyu mimi mama tikuona ndimi munhu mukuru panyaya iyi. Munda uri kutaurwa uyu vamwe vachitaura vanoti munda kana vachitaura munda vanenge vachireva dhunduru. Vamwe kana vachitaura munda vanenge vachireva stendi hombe. Imi maziro enyu munda uyu idhunduru here kana kuti? Inini maziro angu hausi kuti munda wedhunduru.
minda yedhunduru iri kumiri ine yanga iri stendi yandakaererwa yakadaro ichinzi stendi yangu nepaya iguma yanga ichingo stendi ranga risiri dhunduru saka ndopa vakanobvarura ndakaona futi mwana ndichimubvunza ipapo ndichiwana ndichitiko heji yakadyarwa iyi ina ndakuzwa kuti vakambenge vataurirana futi nababa paakazodyara heji pachida kunge pada kunetsa ndobva vakurumidza kudzoka ndopa vakanga vari kuda kupinda futi ndingangoti pakutangisisa vasati vanyatsodingindira shoko ravakataura pakashaya murama wangu vakanditi inine mwana tiri panhamo yemurama wangu zvikanzi maiguru inini ndarafunga kuti mwana ambondipa pamunda apa ndimbofanorima ndikati alright kana muri kuda pamunda pokurima bamudika hapana munhu ari kurima munorima henyu asi muuze kuti munda ndewe mwana asi handakuzozwa kuti zvinosvika pakadai maita basa gugu tinongoti nematambudziko nekurasikirwa kwamakaita nemusukuru wenyu mwanangu ndakarasikirwa pane zvamunoda nditaure zvaita maita basa gugu